Aiwa, musatize. Unoona hanzvadzi, kana munhu achinge akosora hazvirevi kuti ane COVID-19. Vanhu vazhinji vanofunga kuti kuhotsira kana kukosora chiratidzo chekuva nechirwere cheCovid-19. Asi kukosora kunogona kuva chiratidzo chedziwa ratajaira kana zvimwe zvirwere zvepachifuva zvinosanganisira asima kana TB. Vamwe vanohotsira nekuda kwekuti anogona afema mhepo yakasviba. Aya mamiriro eutano haana kupera nekuda kwekuuya kwakaita COVID-19. Nokudaro varwere vanofanirwa kuongororwa utano maererano nemamiriro ataurwa kana vachinge vaita zviratidzo izvi. Bato rinoona nezveutano pasi rese WHO rinotikurudzira kugara takachenjera kukosora kusingapere, sezvo chiri chimwe chezviratidzo zveCovid-19. Kana muchinge manzwa kupisa muviri zvisina kufanira, kukosora, kuhotsira uye kunetsekana nekufema, WHO zvakare inotikurudzira kuti mukasire matsvaga kubetserwa kunana mazvikokota vezveutano kuitira kuti muwane mishonga yakafanira pane zvamuri kunzwa. Kana muchinge muine zviratidzo zvisina kunyanya, munokurudzirwa kugara kana kufamba makaparadzana nevamwe uye kugara kumba kusvika zviratidzo izvi musisina.